Apostoli we, sezvo zvakarewa nababa Johani kuti wachauya wezvematongerwo enyika wachiuya wachida kuedza kupidigura kereke. Izvi ndizvo zvakanga zvichirehwa izvi. Teererai muchinzwi waapostoli. Uri muno munyika harungouyi rwega, runotsigirwa neminamato yenyu. Iyo mvura yamanzwa ichitaurwa nezvayo iri kungonaya, yatinofunga kuti ichangoramba ichinaya, haingouyi inobva muminamato yenyu. Toda kutendai. Makanamatira nyika ino payanga yakabatwa nechirwere cheCovid chakauraya mazana nemazana nemazana kune dzimwe nyika. Kana nyika ino yoita nzara, nyika ino yorohwa nejamu kana rushawashawa, vanhu vachashaya kuti zvinhu zviri kumbofamba zvakadini. Vanhu vachashaya kuti chii chiri kumbokonzeresa. Izvo kune umwe murume kana kuti kune humwe hurume huri kupinda pasowe uchivhiringa mafambiro anoita basa rababa Johani. Tabva pachitendero, tatsauka pachitendero. Gore rinouya ramunoti 2023 kana zvikaramba zvakadai, nyika inofane nzara iyi. Muchiona kariba ichidzika kundosvika pa 30%. Zvine chirevo izvozvo. Zviri kutaura izvobadzi kuti varume avo havachadiwa pasi nokudenga. Apostora ngatisunurei. Apostora cherechedza zvakaitika kuna baba Katseru. Apostora ngatichenjerei.